From Zimbabwe to Tanzania, Nigeria to Uganda, hakuna matata ye. No matter where I go, Africa. No matter where I go, Africa. Wow, yeah man, salibonani, wagwan people. Welcome to Zim Reality Eye TV. Panapa patinongoafa ma latest patinoita mdiginira tichitsvaga maartist kuti zvikumbofambawo sei zvakambomira sei muzora nhasi ndakwanisa kulenga Paurosi team yatinana ndaPaurosi chete neteam yanene nasisi Ru ndine management futi panapa patiri panapa. Saka welcome to Zim Reality Eye TV, my king. Welcome. Aiwa, bolato Sistran. Welcome DJ management Duku. Right, saka panapa zvandinazvo ndine makwesheni akasiyana ndakundibvunze Paurosi so that tinomuziva better tokwanisa kuziva kuti ari kuchifambisa sei, music industry ari kuigona sei, zvakamira sei. Saka first question andinayo Mr. Paurosi ndoda kuti vanoda kuziva kuti zvoni zita rangu rekuberekwa munonzani? All right. Zita rangu rekuberekwa nonzi Noel. And Paul is my middle name. Noel Paul Bako. That's my name. Alright. Ndifunga murungo zvinzwira. Saka tingada kutobva tataona information yese pachitupe sekuti Paurosi akazvarwa rini? Alright, Paurosi was born in 1995 ku Karoi, Urungwe. Right. Because now I'm Gweru. Ari based in Gweru. Right. Saka ndakubvunza kuti makatanga zvekuimba rini because tikuziva kuti munoita zvekuimba inoimba afro pop music. Saka makatanga kuimba rini? Zvekutanga kuimba maizandara ndakatanga kuimba ndiri kuprimary tiri kukwaya sati zvekuzorova marecords zvasati zvatibata zvasati zvamupfungwa. But anyway, my first recording yanga iri 2011 ndakarekodwa kuGweru naCrossline Records. So like munhu anondi-inspire sterek nini I follow Nigerian artists sometimes, but handisi kuti ndo big inspiration yangu. Right. Like afro pop handika it's like inobva kuNiger sterek. So but muno muZimbabwe ndine ma-artist anotondi-inspire, especially the likes of Poptain, the likes of Nat or the likes of Big Man foot, because ane zvinhu zvinodini zvinoita kuti ndinze kuda kunyora and ndinze kuda kuimba afro pop maize. Yeah man. Ndokushina ngachakubvunza kuti ndina kuinspire local stu papa pagara paita se pajeka. Saka unozati music industry in Zimbabwe ina ma-challenges akawanda. Because from pacho watikana kutaura angu inini, but still iwe tikati ma-challenges api aukusangana nawo music industry? Alright. Aukusangana nawo. You know about my challenges manje panenge pari tricky because hakuna artist isina ma-challenge and hakuna munhu ari mune any industry asina challenge. But let's not talk about our challenges. Tokutaura nezve artist kunyanya kuenda muma-challenges because right now I think it's another step yandadowa nokuwa pa Zim Reality. Exactly. Maiza. Saka takasera tichipedza nguva tichitaura nezvema-challenges zvinenge zvichitoti delay. But ndoda kutongosimbisa movement yeZim Reality because you have to locate out from Gweru maiza. Saka inyaya inenge iritoripo. But imwe kushanga ndikubvunza zvone mune any collab here? Any collaboration yamati maita so far nemamwe ma-artist even local? Okay. Right. Ma-collabs andakaita so far ndakaita nema-artist ari kuGweru. Ndakaitawo ne-one artist iri Bulawayo futi unonzi Snazy. Ndakaita collab na DJ Nel Gweru, collab na Toko, collab na P Junkie, ndakaita collab na TC Bells and right ndo ma-collabs andati ndaita so far. Saka if you get a chance yekuita ma-collab even nemamwe ma-top artist in Zimbabwe, ndoupa artist ungati I prefer this guy? Koko weAfrica ari pa number 1 because exactly was baba vanoziva zvavanoita. But yeah, Koko number 1. I prefer futi Poptain. I prefer futi Nat O. I prefer Anita Jackson. Kwaska. Maiza. Weza vanomhanya chimuti vanhu. Music yako from mtiro ndaita nevanhu vataure vavo. Ibomba. Saka so far kutanga kwamakaita kuimba mana matakati mana masongs mangani? Masongs aripo akawanda mda. But ndogona kutaura nezvema albums.
ndine kutanga ndichiimba ndaingoreleasa masingles but ndakaita 2 albums up to now, and ndine EP rinonzi ngoma yerudo randiri kureleasa very soon, and but first album yangu ndakairekodera ku Crossline Records C4 Music, and my second ndakaitira ku Ghetto Studio Gweru, produced by DJ Now. And EP rangu iri rine ma producers akasiyana but ndeye mugweru ma producers acho rinonzi ngoma yerudo. But ma songs angu inini kuri kunzi tikumaisa pa flash kana pa memory card 4 gig zata oyo 4 gig zata sanoma muri kozvinzwira muri Zimbabwe kuti artist maworks aripo chakungoda chete isupport inobva kwamuri kuti mungotanga select machuna munenge mafarirawo, but otherwise iye tafura akaita se atobika kudhara zvakwamuri mimi kuti mudye. Right, ndimwe question futi yandinayo but chiri pama producers pamananzo ma producers akawanda unoshanda nawo, but uno ma plans ekushanda nevamwe producers ari well known like for example ana DJ Tamuka, ana Oskidi, ana Levels, Sport Records. Any my plans kana kuti you are comfortable nema producers akushanda nawo right now? Nawe kuti kwai ini nangu andisi artist weyo anenga ano personalize ama producers. Ine kwandaenda kuno record. Kwandafunga undoda no record. Andika depending ne vibe rina producer ndo kwandinoenda. Sometimes andi mamboni funza angu nezve challenge. Let me speak this one as a challenge. Sometimes vanenge pangoiposha pakungo crossa kungoya kuno kuku tatichibva mu COVID-19 sapa pakaipa tikrosa tichiya chiwarare kuzotorwa maweeks nemamwe ma producers nekudawo kweback sometimes, but to be honest ma producers akaita sana Tamuka, vana Levels, vana Oskid, vana Simplex, vana Jamal, those are the producers that I really want to work with, to be honest, because vanoziva zvavanoita, especially ne type of music yandoita very dangerous varume vacho. Alright, ndambobvunza ne visual side kuti so far pane ma videos atapo here kana kuti mune any ma plans here amukufunga kuchitira panyaya dzema visuals? So far pane ma video 4 ma videos, and ma plans aripo futi kuramba tichiratidza tichiva producer ma videos because muri Zimbabwe inofanira kuona animation, saka toda kuti ma plans aripo pa tafura ratakatogadzira so far, and takuda kuita tichimbobutsa meso izvo rambe tichibayirira ma videos kuti muri Zimbabwe iwane kutandara iwane kufana iwane kuziva ma videos akanezvakanakira. Alright, saka tomboti kana batinge vanya vanhu vaida kukubata vaida kuwana music yako wana say vanotevera pa Facebook, follow me on Facebook at Paurosi Music. Mangosvika pa Facebook mukataipa Paurosi Music, don't forget to like and mobva mandi follow ipapo tichikupai ma updates ipapo. Pa Instagram Paurosi Music, don't forget to like again. SoundCloud nepa YouTube, ndine YouTube channel at Paurosi Music, pese it's Paurosi Music exactly. But muri Zimbabwe ndofuna muri ngozvinzwira zvekutaura na Paurosi anzi ma social media account esakanzi Paurosi Music, ndofuna mungozviona pa screen zvatanyora pa screen kuti pakanzi Paurosi Music, then number tomboti pana umwe waida kukubhuka wafarira music yako vane ma deals vainawo umwe anoda kuita ma interview and say vanokwanisa kubata pa number dzipi? Alright, number dziripo dzavanokwanisa kutibata dzinoti idzo 07733 64 286. Ndichadzokorodza exactly 07733 64 286 ndiyo namba dzavanotibata ipapo. Alright. So last question. Where do you see yourself in the next 5 years? Ndara mashanduro atiri kuita kana uye nema expectations atinawo nekuzorowo majoin venture nemamwe maartist akasiyana siyana. You know, artist wese anongori ne dream yekuzongone, you know, to be a global artist. Exactly. But in the next few years, I see myself as a global artist. Because artist neglect local Zimbabwe and my
tiri kunyanya kuita chirungu futi pamusic yedu wositoza kuti local kune vanoda kutiterera vanenge vachida kunzwa tiri kuti kudii animaiza saka tiri kuzama kumixa kuti tifitewo kune dzimwewo nyika vanenge vasinganziwo zvatete tichitaura shona but pese pandinoita song yangu ndotoisa shona kuti munhu wese vatereri vese vezimbabwe vanzi kuti ndiri kuti chii uyewo ndikwanise kuaccommodatewo munhu anenge asiri wemuzimbabwe anenge achida kuzonzwawo music yangu. So like in the next few years I see myself as a global artist because you know this is what we are working maize. Awa ndofunga ngaziya zvinhu zvakawanda zvangada kuti tizive semhuri yezimbabwe and zvakawandisa sitereke zvatanzwa from Paurosi about music but still ambonzwawo kuti bozi ndina sisiru ari panapa and he's a big fan yaPaurosi. Ambonzwa kuti munzwira wanoitawo music yake vari kuinzwawo sei ende vanoionawo sei sister? Ini ndakatarisa music ya Mr. Paurosi ndiri kuona kuti pamakore ari kutera vachaenda kure. Is going far nemusic. Ndikufamba ringosvinzwa then tine mashoko futi atida kutinzwawo from management takwanisa kuti tese tiwane iri panzvimbo saka takunzwawo management kuti iri kuti chiiwo vanende zvavari kutirongera chii kana paine zvimwe zvasiyiwa naartist management ebvambetase ebvangotiti turu ini ndinoda kungotaurira mhuri yezimbabwe ifollowa yemukomana tine zvingungu ndengu mabhomba chaiti yavatiri kugadzirira zvekudaro ndochete zvandingoti mabhomba rambe makangotarisira mabhomba kwatiri. Tifollowei paInstagram, Facebook, YouTube zvese tinge chikupai maupdates zvese tine mabhomba atiri kugadzirira. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Tiripo pa chivhitivhiti chiri health chivhitivhiti chisina maside effect. Zim Reality Eye TV.